Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Muri yeZimbabwe muri rudadiso nhasi rarimwe zuva. Nhasi katati tikupei nhau yekuNorton uyezve yekwaMadziva kumhondoro. Munoiziva nhau yatsviriridza yaSabhuku. Vari kunzi vanoroya nhasi changa chakachaya. Asi n'anga dzaonawo moto zvakare na Sabhuku Madziva vachichallenja n'anga vakabatana nevana vavo kuti vaite zvinhu zvine evidence kwete kungotaura zvisina maturo. Naizvozvo ndo nhau yatichangokupai muchidimu, asi nhau yatiri kukupai yakazara ndekuNorton. Ndiyo yatiri kutanga nekukupaika nhau iya yemwana akatsakatikira, nhau yemwana wokunzi akatsakatikira mumvura wemapfupa. Ndofunga zuro munotondera tichikupai nhau yekuti dangwe remushakabvu parakanongedzera chete kuti apa ndipo pane mapfupa ababa vangu. Vanhu vachaona mapfupa iye achibva adonha achibva ashaya. Ndingade kukuzivisai zvakare kuti mapfupa ese iwayo awanikwa. Mangwana tinenge chikupai zvizere nhau iyoyo, asi nhasi tiri kukupai CHIVERO vachitaura pamusoro penhau iyoyo. Tapedza tobva takupaika Sabhuku Madziva. Tingokupai highlights tushoma shoma sezvo nguva dzedu dzapera. Tikuratidzai kuti zvanga zvichifamba sei pamhondoro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwika kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Makadi muri yeZimbabwe tiri muno CHIVERO tiri muNorton. Tine nyaya yatadzoka zvakare yekutirafago yemuNorton. Chitiko chaizoitika takanga takatarisa kuti chazoita ichocho kana kuchinge kwachena. Kune mwana watakataura naye kuti ane 3 years akagarwa nemuvi. Zvadaro tine urombo nekushayikwa kwakaitwa nababa vacho. Zviri kunzizvo pavakaenda uku vakanoona mapfupa iyayo mushure isusu madzimambo ekwaCHIVERO antisipo. Asi zvisinei tandakatarisa kuti vachanga vachiuya kandi whoever anenge auya maCHIVERO aifanira kuuya kuzotitaurira kuti tine basa rakadai, nekuti chivanhu chofanira kuchiitwa nevaridzi vedu neiroro. Tine urombo nevanhu vekwamurina gomo vakashayikirwa mushure nechiitiko ichi chamarimwe zuro vachinotora mapfupa atakanga tashaya. Pari zvino akazowanikwa mapfupa iyayo ari kunzi akawanikwa namukoma Andrew. Asi zvisinei panzvimbo yasi tatawana tichada kunzwa kuti urongwa hwacho hwekuviga munhu iyeye zvichaitwa sei. Nokudaro munhu iyeye mapfupa iyaye anofanira kuti avigwe, kana chinge akawanikwa anofanira kuwanikwa kuvigwa zvakanaka pachivanhu chedu cheZimbabwe muno muAfrica yeZimbabwe. Tinotarisira kuti nyaya iyi yanga yakatariswa naChief Chundu, takataura nawo last week, tichiti kana chinge taakuita izvozvo
tichanga tava kuti tivashedze tivazivise vakamirira mapfupa iyayo. Asi zvisinei tichanzwa vebhuri yacho kuti zvaashaya kudai achaenda here kwachief chundu kwacho, nokuti vachief chundu kana vachinge tichitaura muno nyika yese iri kundiona zvandiri kutaura pano. Vachief chundu ndehurombo nemhuri dzenyu dzatakanga tatarisa kuti tichava nemapfupa ikoko. Mapfupa ari kunzi akawanikwa iyayo. Pari zvino tiri panhamo yababa vacho ivavo vakanga vakaremara rugoko rwacho irworwo. Tine urombo muri yeZimbabwe, ndofunga pane zvakaitika chiitiko chekutanga makationa. Tadzoka zvakare namukoma Andrew nenyaya iyoyo kuti tigozomhanya ipapo. Saka tava kuti isusu madzimambo tibatsirane tiri pamwe chete munyika ino yeZimbabwe. Kodii kana kupanzwarwo mushure munhu mapfupa awanikwa wozoshayika mangwana acho. Ndine urombo toda kuti tibatsirane tiri pamwe chete. Tingada kuziva kuti imimi samambo venzvimbo sekuona kwenyu munofungidzira kuti chingava chii chakakonzeresa rufu uru. Zvingava kuti havana kutanga vazivisa madzimambo enzvimbo here, nekuti pechitu apa pavakazoita urongwa hwavo tiri kucherechedza kuti vakaita semhuri havana kuinvolva madzimambo enzvimbo. Yes, ndinotenda musikana mabvunziro awaita. Dunhu rineri ramuri kuona rakanzi Norton rineri zvichisanganisira Trafalgar yacho ndo nzvimbo yedu iyo inoyerei kwaChivero. Tiri madzimambo iyayo vainge vakauya kuzotitaurira even madhamu ese kubva kulake Chivero nemakomo ese aya, kana vari mapostora ari kupinda imomo vanofanira kuzozivisa vadzi vedunhu kwatiri isusu madzimambo ekwaChivero. Sezvo ivo patakamboenda ipo pai takambotaura namukoma Andrew kuti kana pane chiitiko chida kuzoitika vanofanira kuti vatizivise. I think chakakosha kuenda kuvaridzi vedunhu iroro voita chivanhu chavo. Apa ini ndiri kuti dai vakauya vakadaro, dai taziya zvakadaro kuti vaifanira kunge vakatoya kuno, imhosva yavakatopara iyoyo kumadzimambo. Saka tingati ndo zvakakonzera rufu here kana kuti ndezvemhuri? I think maybe vadzimu vakagumbuka nezvavakaita izvi. Ndokuti vadzimu vekwedu vakagumbuka nekuti pekutanga pavakauya vakapinda munhumba kwedu vakaturira dare kwatiri, tikauya tikabata basa iroro tikataura kuti kuchinge kwakuti basa iroro tinofanira tiripo isusu kwaChivero. Kai ye namona vana va Madziva vana kukwana. Hanzi ndaona vana kwa Madziva vana kukwana. Boso vari kuku. Hanzi vamwe vacho vari kuku. Ndayamba ntchito banangu vauye vataure ati vivanyeperani. Hanzi tikatanga basa vamwe vasati wauya wakasvika tapanga vanenge vakuti tiri kunyika. Adikuya satu zembe mirira. Ko anonzi atwewo kwa Madziva ari kuti. Ko Gilbert ari kuti. Aluisa ari kuti. Mutando ari kuti. Mutando wako ni wari kuti. Wasvike titange basa. Kuchimbo echimumudzi umo inesa. Hanzi mune tsvimbo iri mumusha munomu yakasiyiwa yenhaka iri kunetsa. Ndo mumwe muroi futi wekutanga tisati tabatana newamunofungira. Iri kupi uye? Iri kudamanje manje fika. Amaimi munotoziva nezvayo tsvimbo iyi. Inyepa here amuna kumboinzwa?
yakaturikwa inonzi yenhaka ngaiende inotorwa iuye sekuru wari kuida. Usiku bonso yanetesa maningi. Uyai uko kwa Madziva. Wose kwa Madziva ngauye uko. Anonziwe kwa Madziva ngauye mudarere uko. Sekuru takati pana mambo asina achakabata hana. Inini handina chanakabata, musanimanikidze. Kana kutaura musanimanikidze upenyu hwangu wese kupana Jehovha ari kudenga. Handina bvira ndabata mushonga ini upenyu hwese. Kana ndakapuwa mushonga ndakapuwa ndiri mudiki namai vangu okurapa nhova. Mudara mushonga ujinayo tuzaonana wewe na mimi. Wewe hauna mushonga, wataura hauna mushonga. Handina. Ndime nakuona ujina mushonga tuzaonana. Haiwa kana mune mhiko zamunoita itai makasununguka na mushonga. Hanzi patishaenda iko kuti kuona mushonga iriko ndekiisirwa nevanhu here. Iri mumba mangu. Iri mumba mangu iri mushonga. Kana kuti mbegi mandinoindikisira mushonga ndo mairi. Tizaenda kuzivika kama ni mumba mwako, kama ni paploti pako, tizazivika. Ndakangowana mushonga uri kokoko handibvume. Nepamjana pokuti takabvako kubasa kwachena ikoko kutiti unonokandiwa. Wanzonziona ngai pako wotora wanzonzi mushonga wacho zvouyu. Takaziona zvese ikoko kubaba. Mumwe anosviko chera pachoto. Pozi pobuda chinhu. Ndichake. Mashiripi. Ina handina emuti makadzi apa utaura tini changu kya mimi nauya olo ni kya vana vamusha vaenda kukusoera. Hanzi unenge uchitisaka ndechangu inini chandinenge ndakuisira pamba. Aiyo. Ndinongotaura kuti chete kana muchinge makachitora sekutora kwamuri kutaura iko. Ndobva ndataura kuti handizvizivi. Kana chekupai handina. Ndinongo Mudara ujina mishonga na wapo kulaya vantu vakawanda wangu wepo mudara wangu kana kuita mudara changamiro wangu mirani kutaura kuti pano ndakatorerwa ng'anga ikauya kumbau ikandibatisa huku pakati pakanzi iti kana ndiri muroi huku ngaizi ndokubva huku yafa handimoni ndatorerwa nemwana wokumhiri asi mhepo yaonekwa nemunhu wese mapepa vanawo ekuti pamuzvezve seni maikoro Harare zvotorwa zvonzi inyanga yangu. Varume tichionawo zvimwe zvinhu zvine ngozi zvimwe zvisina zvisingazi kutyizisirana atidi kutyizisirana. I am old one ndakura vanyazoni kukura kwako si wikuziva ivyo bikuchengeta uijichengeta nani ndibate mushonga unonouraya mhuri yangu kuti ndigowane chiiye zvimwe takafira wapezesa muri yako yense wewe mudara wewe. Aiwa makuwa ndoanotwa makuwa amuri kunitaurira pa bana vako bonse varipo vakafa kandi andikutaura kuti vakatofa wakevarara ni yani musura mave pamira apo pandakataura kuna chiti kuti ini ndakutonomang'ara ndakatonomang'ara ndichiti ndanangwa huroyi. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.